So pana vanhu vari kutsura maititi kuti tech yavo hanzi yazonyanya kutaura nezvamakadzi every day hanzi taabo. Yes, we are saying no to xenophobia, but yavo hanzi yakutoita kunge yapersonal nyaya yacho. So a few days ago she posted kuti Alex Sports Club iri muHarare Hunt. She was asking about kurukuitirwa show yamakadzi wacho, and then she said no South African artist will perform that day no matter who. Ndimaititi ava and vamwe vanhu vari kuti maititi vari kuita senge vari kuincita violence in people. So ameno I don't know kuti muri kuzvionawo sei, hanzi maposta avanyanyisa. Yes, takasapotana kuti zvavari kuita zviri right, but ikazongowe everyday nyaya yacho haizonyatsobude zvakanaka. And then she responded to makadzi who commented on her post. Ameno tindotanga neipi again, tange neyamakadzi wacho. Makadzi said, getting the statement like this offend me, and I know you don't care about how I feel, but you must know that I am not forcing to perform in Zim in this situation. If you tell the promoter to bring me, I'll come. Also, if you tell him not to not, you stop me, I won't. It's not my show, I was booked. Don't make it look like I'm doing a show in Zim by force. Nyaya yanetsa hayo, and I don't know kuti Chipper's promotion vachaibata sei nyaya. How are they going to handle it? Because the world is seeing, we are also watching them as Zimbabweans. Tukuvatarisa neziso chairo chairo tikunyatsona, and it just shows kuti makadzi haana kunzi asauya. Musikana ari kutoprepare rwendo rwake zvakanaka. Ameno panopera mwedzi wacho kuti zvinenge zvakamira sei. But anyway, maititi panapa posted kuti ndaona zvangu makadzi akandipindura papost yangu achiti I'm offending her. It's clearly our English understanding is not telling her. Zvekuti promoter ndiye akuti huya, it's not like you're forcing to come is not the point here. Kuya unotoda because you get a lot of money here, but the message I'm trying to pass is not now reasons you know exactly why. Our National Arts Council had said because of the anger in our people caused by what your people are doing, you might be caught in the fire. Even if you are not the one causing it, it's your people. Be safe than sorry. You do not know what anyone can do. Even as we are advocating for people, you can't control people's emotions or how they should feel. So relax, you come, but not now. Finish and Clara. Maititi vari kutoda chaizvo muri kunyatsonzwa kuti you are going to come but not now. 31 iyi aiwa, hold your horses right there. Ita zvimwe zvaukufunga kuti unogona kuita, but zvekuti uye kuzoperforma you are not going to come. Ndo zviri kubva zvataurwa kunzi iyi yatova personal yava kutomukira every day. Everyone else said whatever they wanted to say. Mazepe chaiva ari kutotaura kuti taiwa maititi taikusapotai, but iyi yatova personal futi. Hanzi you're now being personal panyaya iyi. Hanzi makutoruma muchifuridzira mune munhu wamakananga. Senge last comments amunozoita. Ndifunga ndakauya panapa ndichitaura kuti ari kuita vanga vakutoita senge vakunangana naMadam Boss pamacomments acho iwawo. So I think nyaya yekuti futi makadzi wacho ifriend, makadzi wacho ifriend naMadam, mukonyatsoona nyaya yacho kuti zvinhu zvakuita senge makadzi zvari shamwari yaMadam Boss, and Madam Boss namaititi vakuitirani kungomuka everyday maititi vari kungoataka makadzi, vari kungoataka makadzi, and netumwe tumastatement twavanozoisa manje papo manje ndo mahwani. So handizivi hangu kuti chii chiri kumbonyatsoitika and chii chichaitika. Hanzi nevamwe avo vakanyimwa collabo at some point, pamwe vaitodawo collaboration but haina kubuda. Handisiye, handingawitne, and I cannot say what I don't know. So I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts. Panya E. Was a subscriber, please make sure that you are subscribed, and see you in my next video.